but the most important thing is hakuna prophet chachanoshandisa pfungwa dzake. Maprophets akawanda they go by what they see. Okay. So kutongopfeka kunze kuona kuti havana ma-PhD, havana ma-degree, havana chi, vakuda kuti unzichi. So you'd find with sometimes packaging will be good. But chinozonetso kuratidza kuti uyu munhu muprofita kazhinji umwari hwaanoburutsa panzvimbo. Okay. Yes, because kuprofita, a fake prophet can prophesy. And a false prophet who is more dangerous than a fake prophet can also prophesy. Then a true prophet can prophesy. Fake anongofeka zvese. Saka ndiye number 1 because kana achiprofita anongokubhadhara mari munoti bvumai zvese mungoti yes angoisa imanongokusepa uche okusumudzai kufeka. But a false prophet munhu ane simba racho rokutonhonga zvinhu mumweya asi asina Jesu. Maprofita Faro akazviita. Akatominana same because vanga vane simba rekunhonga zvinhu mumweya. Saka chinozoratidza kuti uyu ndiye hakusi kuprofita kwake ana accuracy yake umwari huri pamunhu. Anomanzwa kakunhuhwirira mweya mutsvene ikako ndokanoona kuti uyu muprofita. Okay, all right. So then mabasa iwayo yeah, okay, we're going to talk about that, but